kwa mnozomirwa sadza necabbage. Ndakati ndiende kumba kuneta mairudo ndaneta kumakuva kuya kwandinetesa. Majera kaudya kazvejobheki. Isu zvodu tikatega timirire makabeji hai. Amai mwana. Mairudo tonge cabbage musingariziye. Tonge musingaribike kumba cabbage ramunomirira panhamo. Takangokura kachiudzwa nana mai vedu nzi chikafu chepanhamo hachiramba. Chikafu chepanhamo. Ndikatega koiro cabbage ra. Kushaya 40 zvavo. Ndozvona ndichida kutotaura. Kuti munomirira iro cabbage munjonjo mvura kuri buda mucabbage kudaro. Mvura. Ndaonere. Munozama Giribheti pavaiganza kokofini. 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 Munhu kuenda sajona ari mufishi muhove kakeke vika kahove sajona kwenda asikana mapolisa akanaka. Vanenge varipiko vamwe tinojoina mapolisa vanenge varipi? Ameno mapolisa ezvinoawandawo kuti asarura ude kune anani ekoshuwa ekokeshi yakokesa mari mekokeshi ndavudzi nyaradzo munhu raiti haukuna kuonoshaya namo yenhamo namo yenhamo koiwa mashainiro avaita mashainiro avaita ukaona uchisendamidza kudai muchechi wachibvisa maofani kutadza kujoina polisi nhasi taonerera kapai tava ndanzwa kunyara hanzi magumbeze ngaribude gumbeze remufi gumbeze rekufugidza wariona amai wariona gumbeze murume uya dai kwainzi kufa unofa futi wafaka baba vanga uchafake chifa ichi gumbeze kukunononga tiratorwa reanotirwa weti kunzi garikandwe mukofini tsvina ina ndifuge tsvina ini handite tsvina unenge uchiteko akadzi kutaura nyaya chete makuwa kubudisa gumbeze rakakonona kunzi rifukidze mufi koyo baba wacho mamboona kuti tipakuongotaka chirwukecho mairudo ini kuoma tsinga kudai kubushaya kudai baba vai aiwa achisi chirwere apiningirikine iye hatata ndivakangodona aiwa kungwata vanenge vasingaiteka zvimuteedzerwa wezvirwere aiwa chirwere vanga vasina aiwa vanga vasina hataataki nechirwere zviri kupinda asi maperero avaita body view ndati babava koka mwana akabva kujoza kaya mwana anga akamirirwa hanzi tiri kumirira mwana abve South Africa hanzi tiri kumirira mwana kubva kujoni imi tati pamwe kuchauya kamaspecial ndo achauya nemafuta nechikafu chese chichadyiwa chichauya tiri kumirira mwana kubva kujoni kuti tivige baba kudai mwana wacho kungozora futa iroro semiri kudai akutozonawo ngembinga hapana nezviripo pai hembe dzavanenge vachipiwa nevarungu vavo vanenge vachishandira mudzimbomo wakutoona vanhu vakutozvitawo ngembinga akomana ndanyaya komadha vabatikana pemafuta ukangotaura zvemafuta vanobva varohana baba vaya vaenda anonzani jona kuenda sajona ari muhove mufishi aka kaswe aka asikana polisi yakangonaka anonzani jona kuenda sajona ari muhove mufishi aka kaswe aka asikana polisi yakangonaka